eyo mazimbo tisizikimbo pasole kukono TV nasikatina euta kambarani lerudo chingani muda sekozo bona ngona zamanje manje ka anzi kune album wolulo ngamubizi eza badamela sochanga kunanga banyai album ya ndonga na munjenga ndomo zozo zikawanda ani mdimiro kuti ngojikana Jumbo mutori. Zambana mundrao sinto wakati tora chanda tokuita mlese yaba kudzida mungorora chikarekeso. Naenda Canada. Ndaanza nayo chichata katulitindo mujado kaseva mbero. Omna Canada. Ndizo bazongo chilipo chindara tunacho zvemishira. Atikodigagenda toita seza tuchengora muchiyeza. Jeski unongocengora murumo nzonde. Sanda kachingodigagara. Pane zvinhu ndakanzwa. Ndaramo chakana noti. Tutama nokuswira. Because ndabona mega wakaposta pa Facebook pawa. Anzo nishawadza nokusidzikura nakisana. Saba ndo bezwa noti. I been married for 10 years. And before we got around with my Oh wow. Yeah. Imvula ngeke amnishana ukuthatha kushwa support umsala vela ofuna abachena lokuziba nje noma ngobenziwe omega ayana kwase uthola tambonda athola bakaphuzwa wanzithawana ngigodi anze yakathola FC yonox yana kweziyo kamera nkomamu ayo but it's still tata chichiwa nangozi yachi inezwe pama chichiwa mira seyichichichi album murine matracks 14 matcha and then one bonus track in Manchester where I can be managed. So I think what else to come here but getting it in the channel that I power about the channel so that I share kurusa nyanya na tima Mwanza music ya trama namba but also takatana ni napokusanya wanu mfano nzi wizi ni mwendeza na Rafael na more sense music within the interesting, and then I also work with Magdi. Yeah, it's the track to trigger, but that's what I know money for completion and yes. And I got Papa, so when you just do Lura brand. Yes, I very when I was more than you should have Bramaka, no, Jango, my works, my works. Mangambo was a Panya sign a contract to Takashala. Sabina contract na alima chipina mnaenda studio na T5 na ujuzi team ma contract ano kutaka kusura mjana especially industry yeti sana ono sungi la contract ano tengo shanda no extend sana level so abakwenda ngo tata abaje madisca kwa kupi abacha kuzima exactly pekutanga kuona unakuwa CD yako kusikiliza unaona ndio kuna pa Jason Moore na Abbas baadaye mfano kana utukufu baadaye mfano zimuna fifth fighting between Nelson Mandela na Kwame Nkrumah pamoja na baadaye mfano zikana tunaenda kwa Mpinza kwa World IT Center or you can call us on 0772 885 046 utifoneleka kutona kupasi yako zasimu right saka eujamboni leku aba anzi bananya ngoneza chichibile mastudio chichichi anzi sake mali ngezi chitajokana na postidi ziyaziya zichijomo mozamu tinopinda ndibadala mali because industry yedu nemali zichaona nostalgia I think zvinozosiyana nelevel tiwowaka seindustry susu tine matauro ateda nemaprofessors vamwe vanosiyana nematauro aneda upcoming artist dzimwe nguva it's an advantage to work with an artist akange wakeda kuti inini ndikashanda kana nemuproducer titirauna vanozikana nogadzira maindisa saka zvinobatsirawo kuti image yangu inini neyaproducers zvishande zvese it brings the best out of both of us saka tinongwa ndizonobhadhara mari yakawanda pamwe takuita mutual understanding
toita sei toenderana nebasa standard riko risingazisonefana zhinji rekuti vanhu vari kupinda muindastry vakuenda pakotoiko haisi nyaya this is a business so people should treat as one one saka kana wafunga kupinda muindanhame yedu anditi ziva kuti ufanira kutsvaga munhu anoisa mari mazviri because kana zvichizokupa mari zvinofanira kuiswa mari ndiwo idea yedu isusu. That's how we work in this industry. Tiona kuti takashanda vakawanda vakasiyana siyana asi zvinhu zvedu zvakaenda kumberi nenyaya yekuti tine vanhu vakabhiliva kuti zvinobudisa mari vakaisawo mari. Saka bendi ririko wangurasta tine bendi ronzi Truth ndakachinja management as well ndakushanda nemanager unywana anonzi Teach Mananja mabosi Teach wakaipa kuna munhu bed nakuwa machina hegedero no computer right sasa tunataka mambo kilomita mazego kuna video maneno yanakuwa bana kabudi ndio badisira machungona kujiba pa album pale song yaona shinzo kunaanza kuregelero ineto na video ya batushanda mambo videos lazima ndio video power yenyewe that story the man video leno hapo because producer and mali yake mbele abaya negotiate but the idea is when they see the quality saka they are investing in the video because mazano chatubira pana page ndio zile kwa mafaa kuti wanaenda kutuona you get it sasa ndio sasa mbali ndio wote ndio share so the TV ya big up naona ngoma goli ngasina wewe wapenda kueleza Yo, I'm going to come around me. Yes, Father. Baby, ndinoziva kuti ndakakanganisa. Baby, ndinoziva kuti ndakapotsa kane. Mira, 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 mira kane, mira, mira. Baby, you angandidea, akangotanga kundifea. Ndakaita kunge ndakagarabeya andakuziva kuti angandengea iwe kani kainditika ndokuda ndokufarira ndikati maya kainditika ndipe iwe zvibodza ndikati oh baby ndinoziva kuti ndakakanganisa baby ndinoziva kuti ndakapotsa kane mira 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 kani mira mira andakuziva baby kuti zvichanetsa mberi kava kuti teki neni kachipinza foni kana manheru ndipo pandakaziva kuti takakanya baby nekuda kwemufaro mufaro singagari akana usiyana nemskana waita kudonza zidu rapapati fante anoda kukunyangira kuye kanogaro